My people. My people. I think I need to buy an air conditioner in my house. I dance for mommy and daddy. Don't be shy to show brother. What you want you can dance you. I think I can mama. I dance for mama and papa. Na kama kilinga cha nane. Tapata mwingine ala. Yale yale. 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 Wake mama. Oya shake you mama. My lightning is coming out. You know, my testicles, they can come out. This song is good. I love it. Benna. Hey, I'm a people. Today I'm in the mood. Someone is aid you way. You want to be aided? Which life? I didn't do this life to aid someone. Please behave in the comments. Aid what? What is needed to be aided? I'm looking for this song, Running. Ish, I love. This is another song I'm loving. For a few months now, It's and I'm what extremely like satisfied with lips her like. services. You know, I realized for the first time I can raise this baby on my I don't have air conditioner, but I think I just need to put a fan. Apologies. I need to put the fan. It's hot. Hey. I don't have air conditioner yet. Anybody will Hey, fight you. Jesus. Do we have anyone in love? I'll be right As beside you you. are finishing your work, Like the wall of I change. just want to take you home They don't know, they don't know. with your They DJ. don't know what's going One on. DJ from Africa. The Wanna one listen. who got pussy and testicle. I don't know the combination. I'll be Pussy so plus down testicles. Guessing And the pussycles. time. Call me the DJ You know I Pussycles. got, and you don't need to got me DJ Pussycles. I'll be right Pussy plus beside testicle. Pussycles. in anything that Ah, you this is a song ever need to. I am dedicating to the people who are Running to you, running to you. Ah, I've been running with to your you, DJ. running to you. Anywhere that you go to, Hey. running to you. Hey. I've been running to you, running What is to it? you. Anywhere that you go Hey. to. Hey, thank you, Baba. Thank you, Olua. Your DJ. When I'm looking for trouble, I love it. it's cause I know that I got you. Love is Wanting sweet. to bless everybody, and it's because of your control. Ah, And anytime that I'm out of control, you never let do we have people in love? DJ Pussy. The one who got pussy and See says, all the battles you've been fighting, and I'll be right there with you. I may be small, but I'm mighty, and I go run up for you. And anybody ways I've been here, don't be you, pull it, I've been around. hello, my And darling. if I ever miss it, How is life I'll treating be you? running. I'm running to you, running to you. Anywhere that you go. DJ Pussy goes, in show now. Yeah, the name of the stitch. I'm running to you, running to you. You go there And for then the general, she left us. Anything you want. The combination. love me, no go run down. Anytime you call me, baby, I go answer. Baby, make that run down. And if you want me coming to you, I go come to Oh, you wanna see me, baby, don't choose me. you. Tell me what you want, baby, say I'm not in my mind. Running to you, my darling. You know, sometimes in life, you just have to be celebrating yourself, even though you are not in love or you're in love. But you need to realize that you are important. Because
because in these times of corona, you can just wake up dead. Thank you. It's now okay, eh? So 10 years got a new song. Hustle. Oh, that's nice. Oh, that's beautiful. Anyway. Oh, Jesus. Let me look for a Jah Praiser. Jah Praiser JP. I love Jah Praiser because of Kin Mshabaidze. So I have to be loyal to Kin. And I'm going to play a Zimbabwean song. Jah Praiser Meda. Jesu. Jah Praiser. Med Philadelphia till frukost. Jah Praiser, Får du please. en god och fräsch start. Va? Kin Mshabaidze, unondi inboxer, please send this message kuna Kin if they want me to do a challenge ya Jah Praiser, so that andinongozofirira kuita challenge ka video yozorega kuindoswa. Saka munondibvunzira kuna Kin kuti should I do a challenge so that tisimbisa, people were talking about how album regwara rakadididi. It was not because of JP's team, but it was because team yeku chakadaroku inonzi chiyaita yaikochera the album launch, and we cannot also blame those guys vaita zvekukochera the album launch whatever, because it's still new things in Zimbabwe. So let's give them another chance, and then I always look things on a positive angle. Let's give them another chance. Can you give me name kwaitwa kocherwa whatever album? A lot of people, they were then dissing wachiseka what please even Stana Kabuda chitota problem whatever. Stana was actually trying kuti amirire defend kuti why album writer whatever, but anyway they are launching again, I think, and so we wish them best. And you have a Sky, Skyflex, Sky whatever, they should my electronic engineers and my engineers are no ita kuti zvinhu zvifambe. But a big shout out, I'm gonna play Meda before I just greet people. A big shout out also to Madam Boss. Congratulations on your 1 million followers. Well done. Chakanaka, we as a country, we need to be in that zone of congratulating Chakanaka, kanzima comedian in Zimbabwe. Tungoona vanhu nyika vaine million and whatever. We have now, Tyra. Let's just say congratulations. Azvibvise kana kuti weight yako kana kuti azvibvise kana just say congratulations. And also a big shout out to my Titi. I don't celebrate birthdays, but today I saw atengera mwana wake mota. That woman inspires me. How many women vakadzi nevarume vari mudzimba vari kutadza kana kutengera vana vavo chaivo kana bhasikoro, but my Titi bought a car. Murandakadzi, whatever you are doing, darling, keep on shining. Chakanaka. Inini platform pangu inini ndinofamba negoa, but andifambe negodo. Godo is not my portion, trust me, because you cannot attract what you attack. So if you want to smell like me, say good things, not to do kwazoitwa million chakazadai azoitire a million whatever. Please, she did well, because Isusu, we are also working on social media, and we also want millions and millions of people to see us, to hear our content. So good for you. We are honoring those who are doing it well. Well done to you, Madam Boss. We might have munoziva pandingori pandinongonesana Tyra chete ndekuti munhu remember, ndo panongondinetsera chihure chake. Isusu mahure takarambirwa chihure. Saka iye kuti unonotitorera mabasa aivarume vanofanira vachinyenga isusu. Ndicho chete ndo kungonetsana kwandoita, otherwise zvimwe zvese aiwa bolato, but katsika kekuti anotora varume vatinenge tichida isusu mahure. Ende uri kumbva wavharisa market, Tyra mazigaro ako mahombe, uneka kuzhangandira zvinodiwa nevarume chaizvo. Ndo matraits echihure chaiwo mukamutarisa kuti chihure, matraits echihure, because varume vanoda kwakuzhangandira ka, varume vanoda kupaparika kai kana uri hure. Yes, ndo zvaari kutiziramba make vakadzi vemba vakangoneta ka. Ukaona murume iwe kunzi kakauvavu ukaona chizenga magaro akadai Tyra akanyanga toona kuchakwirwa ngona anga azvigone nai ndikusweta. Ndakachinjwa mapirisi eedzi kuti komakorokoto ane 2022 kune kwa AIDS nenge yakura. Pane mapirisi eedzi andakaiswa pari ndiri kubvira, but anyway, all right. Saka ndikakuzhangandira kaainako Madam Boss aka ndokandisingangodi munoziya kakuzhangandira kechihure aka ndokandisingadi inini munhu auzhangandira. My international friends, I love you so much.
anika kuzhangandira kakupaparika vakadzi vemudzimbabwe sakompite nesu isu takarambirwa chihure. Let us do our thing. Madam Boss, stop it. Itai chihure nangonu nai kugona makontinda kumafacebook wakuda kuya kuti chiparadza chihure ndikuchipatata wese basa rekari kugona pati izvo zvokuda kuzoya mabasa edu zviri mahureka isusu mahureka isusu mahure musei timahureka isusu imahure musazondijairire ndakunzwa makomburensi evarume vandakarongera kune imwe akaunti hanzi makuvaita muchitovatera nekumabasa please komapindwa ne ndokurongera evarume panapa makuvaronda kumabasa avo kundiwo chii ichocho mundiitire musheni kuinda makafumuka kudai indiri kuti ndidyewo nemabhururu angu vangani varume vanhu vandodanana navo paplatform panapa pana akamboziva ndodanana nani itaiwo unhu hwakanaka emasikana kana munhu adhakwa newe anomuvha achienda kune rimwe hure iwo muvhawo uchienda pana vamwe varume vazhinji vanoposta pamaplatform pangu panapa umva wateera nemurume sona makumuronda nekuti aneta newe dzimwe imvura kadzenyu mapeshe enyu amunogeza nemishonga yakasiyana siyana dzamvurazve anotoda kuona muchimwinya pamafacebook apa mune muchimwinya muchimwinya murume wangopinza mboro yake mbeche mamvura ega ega. Go and dry your pussy and aunoita ningi water termination. Drain your water echangari drain your water yangozinwa kona murume asadzoka futi kechitu imvura beche rinodo kuitawo kakubata so kakunamirira kamadziwa beche rinofanira dziwa kwete kuita mvura kuti beche ngaringe rine madziro ebechaya ganga ine madziwa rebeche muto uneka udziwa wakati kore kuti dzingori mvura azondidaro zvikanzi kuti naitate ndakakechiwo hure ndauyo paplatform zvino hure rachandisi kationa atowo kubasa ndauya zokuikira lunch munondinyadzisa mazvinzi munotinyadzisa sitaita kunze ndo maplatform ari nani ima kundinyadzisa kudana musadaro varume wakawanda vandodana vevanhu vakadzi vacho vanototofola pano atondifollowa varume vazhinji panapa but anyway kuti achida mborizaka medha hai vakagona Jafresa ndevanhu vakaisa panapa vanana chibhodhoro is a very good artist katiridze medha otherwise how are you ndamboti ndipo vaudze vadrene ndavadrene mvura mudrene mvura asikana drenai mapeche enyu aya asikana mwakundinyadzisa kana asikana munodrena kuti beche rinenge richiremba kuremba kunge mugodhi kunge jorodhani beche remunhu iri mahure itaiwo zvindani sirabhasi ngaichinjwe mandaite madziwa matobechera kunzi kuti rineka madziwa ndotsvairewana kwini izvi ndo mapeche anodiwa nevarume kwete mvura jorodhani kunyika kubhabhatidza hey wena please change syllabus handinayo vana vangu vakabva warara kani hela
My international friends, HIV is almost finished. 2022, there will be a new drug. Instead of Zoron Secretary, Mahura ngari pa video ya Japresa amakapeka. Mahura kanga kabatana ya. Mahura makona mahura ngari pa video. Jawa kanonga mahura. Mahura kabatana. Akapeka mashoni. Akapeka pokai. Mahura kabatana. Kamudungwe kakaripo. Kamudungwe ndiani kumwangaripo papa na Fantela asikana Fantela chakangona kangochuna chachiripo papa na Fantela na Mudungwe na legends, you know. It's good, Japresa, the way you are doing your things to involve our legends. Chibodoro is legends. Wakatanga kuri Zakari nanatanga kwa Sando, and we love it when you honor these legends. Thank you. May your fresh oil never run dry. Ndoyi nonzi discernment you kana vanhu vachita zveartist ngatiye okay vanhu vakatanga kare before us so that zvinhu zvivhurika. I loved the content. The video was superb. Power excellence, yeah. So well done. Isati uye pana yakazoita flopa atitaure zvakaipa dzidza ikungo kuridzira kuti vanhu vaite zvakanaka, but that being said, I love the way people are supporting everyone, just each other, especially these hard times of COVID-19. Ndikuona vanhu vari kuya mainbox, Queen Tatalicious tatoonova tinyenga. Queen Tatalicious ndandisingambonyengo muupenyu hwangu, handizohura hangu, asi ndakatanga kudana nevarume vanhu kuti ndingoita sei ndisaite lonely. Thank you for supporting each other. Ngatisade kumva tati vakadzi vemudzimba ndirespectei. Your houses will never fall apart. But makada kuita mapitse neni. I'm a principal vakadzi vemudzimba. Ndirespectei. Varume venyu, I will tell them kuti vahure zvine mwero. But wakada kuita mapitse na Tatalicious, ndinovhurira mahure panapa, imba yako ikaswera terminated. Permanent. Terminated. Saka nzwirai tsitsi vasikana vande ndichitumidzira vakadzi vemudzimba vapeiwo mukana. Anditika vapei mukana vakahura nevarume venyu. Unokuudza kuti baba vemwana havabudika vachiti vari kunohura, vachambobudawo vachinoona bhora kubhawa chichi. Baba mudzoke nenguva iripo, kana uchifariro murume wakongomisiro kondomu kuti baba afamba apota. Ndo zvinoita vakadzi vane discernment. Vakadzi vemudzimba vanoziya afamba apota kana ibaba ungomisira kondomu muhomwe chichi. Iye anenge akutoziva kuti mukadzi wangu anondirespect. Nekuti becha harinake gore rese vakadzi. Rega ndandakuudzai this is experience coming from munhu anemporo ine machende nemamwe mabura. Handichaziva chandinacho chimburugwa. Trust, if you ask me what do you have inside, I don't know. It's just a mystery. I don't know, but I know it functions both ways. It receives, it gives, it receives. Hela, yameno, kakajua. Yo mudziwa ndinawo handizivi chi, but makada kuti pachake panopinda, chinopinda. Chinopinza. Saka ijua, it functions both ways. Let me just tell you. Musaomere nekuburitsa varume venyu vakadzi vemudzimba. There's no need, There's no need. Because mumba imomo kada kuramba kwamusungirira stress yacho haiperi. Mune makutukana over kana spoon kana remote. Saka rega zvimboenda zvinosangana nemvura. Iwo asikana wacho yote chikuta kurongera uye mvura ichiko imusei mahure mampeche yanatira mvura kuda. Iwo uri ndikutora newe wakanitarisa. Sei mampeche nyari kubva wanda mvura kuda? Kubvisa nombere. Mampeche nyari kuwanda mvura inda. Imi munondichikisa ini. Kare isu tichitiri kuningi kunonzi kubudiriroko mahure pacharewa pepe wenzwa varume wachitoikuza kuti beche rake rinobata. Beche renyu mvara yanyu bvisa chipo. Zvirwerere injovera.
chiko munondinyadzisa wezvinoona vakadzi vemudzimba vakundiseka kuti handi queen maizviti munozvigona honai varume vedu vakungodzoka bechari mbva rada kumbva radaro potai muchidhirena nai kana kuisa hosepipe chaioita kuita kudai mvura dzacho mvura vasikana kusouth africa ndo vandakanyonzwa varume vandakakechera musi unono vandakanyora post Cape Town vanhu vari kucomplaina Cape Town haufa Cape Town kumwe kwaHarare kuZimbabwe kwa vanhu vasi kucomplaina Cape Town inda mamati sezvo muchigara padhuze nesea makati let my pussy be sea kanjani pamunogara padhuze nemadziva makati chero bechera dziva kufumuka shit dzenyu man mundinyadzisa next time ndichaterekeza kuvhura platform yekuti mukechwe mombo mama nenhamo indienda kuti muchibhadharwo zvimajupurex zve zvamuri kugara uko nevarume vakafunda because ndoforwa nevarume vakafunda kaini zvimainjiniya zvese zvimaprofesa izvi zvine zvanetawo nevakadzi wavo mudzimba kavangoone mazitumbu vamboona vakadzi vacho mbo rambai muchidya idyai mbida idzodzidzi mutipowo business mahoro angu ayo because ndinopiwawo chiwoko momwe kuisirwa kana $200 chichine varume vanenge vachibakecha queen drink makandeichiteko baba ndaichitoruma mari kwete mbishana saka ini idyai mbida imi zvikadzi zvemudzimba idyai mbida hana mukasanganisa chicken nenguruve negoti ipapo so that munorembera zvindipowo market kune mahuro angu because this year COVID is still there. We have to benefit together. Zvazvo kunzi ndichamirira kuroorwa vacharoora ungano anoroora ungano kwasakati ndiri kusweta kozvadii nejehova kundadi mapilisi edzani kuinda aufa neikuni kuswete kudai neba ndasweta kudaro nejehova ai mapilisi edzi kozvadarine ngazviza mari kwanzi kona kuteedza skani ameno ini mama ndiudzirani uyu musikana anonzi Lorraine Guyo vanhu vauri kutuma muinbox vambva vagarira kure Lorraine Guyo amenoti ari kunyengererei I'm not interested in licking your pussy when ingiwe Lorraine Guyo pane vanhu vari kutumwa naLorraine Guyo kunzi vanzi I think about 3 people vari kunzi itai kuti queen tine nhingi tine beche rinodinzwi beche raLorraine pano ndolikisa beche raLorraine mahura angu ayoshaya maclients iwe Lorraine nditire mushe mani because takukuziyai macelebrity hapana kana chine chinzi tirakulikisa ndo vanenge vachituma vanhu ari kutuma vanhu Lorraine kuti itai kutatereshe saarikise mapicture angu takashama ndinoidiko bhodhi yako iwe bhodhi yako ndoidii panapa iwe Lorraine tororikisa bhodhi yako pacha mahura angu achifa nenzara stupid mani mugodoi vanhu vekumasvingo munofunga nekuine kumhata ine mundisiye iwe Lorraine hapana papazi pako panapa waneta nyama dzanetaka makati zvamakabviswa humhandara hausati waqualify paplatform yekuye hureyo hausati tanga wazvara vana 3 or 4 then we qualify you ufumuka zvemanga uri kutuma mbwa dzako tuma brari shiti ende aunoti kuna Queen Tatalicious ndine manudharo reni iwewe panapa ukanzwa munhu ndamuti uri hure imvana wakabvisa nhumbu 3 une vana 2 kana 3 zvese zvimaabortionist zviri panapa izvi zvimaabortionist zvimahure izvi do qualification kwete kuti iwo zvako wakasvirwawo zvako nachizhanje wakuda kuti wangu waqualifyiri hauza abortionist haudi hauna kana hautomboqualify kana grade 1 kana grade 2 repa ningi spreadsheet yemahuri yangu so please Lorraine endisa kune ana vamwe masocialite vanhu vanoda kunzwa chokwadi handineka kusanyengerera nevanhu vanouya muinbox vangu vachindudza zvekutaura handizvide inini I do my content my own hausati wambonzi Queen itai kuti madam boss chino itai kuti maititi chino brashit sanjairire haundiudze content ndiri content creator chandada musiwo ndo chandoita chandada musiwo ndo chandiri kuti kuda kutonzwa vanhu vanoda kukuyera so vanoda kukushandisa kundishandisa nemi musicians musangoti pamune makuburisa tumaalbum twenyu makuya Queen how are you kana uri munhu musician wekuchurch uko kana uri kapastor pota uchimboti once in a while Queen I'm praying for you Queen please pray against this chapter this verse of the Bible the whole week kwete kuti paunoburisa music wakuda ku Queen handizvide because handibhadharisa vanhu vechechi ka vanhu vechechi ndovaendosera music yomahara but potai muchitumidzira minamato because isu mahure totoda minamato because tiri kutsingwa nevakadzi vemudzimbawo havasi kana kumbomira saka isitei chida kufaita nezvavari kufaita nazvo izvozvo saka zvavari kufaita nazvo ndo zvatofaita navo saka imi mapasta it's your job
imimi vanhu vemweya, it's your job. Please stand in the gap so that destiny is fulfilled. Stand in the gap. Queen wauya kasonga kwakuda kubuda wakunita queen handidi kakufariseko vanhu vanoda kuudzwa vanhu vanoda kuudzwa ndinyenga handina bhururuka yekuti vanhu vanobva ndotana titishandisa inbox kana maiti tichayo munze ndakapesa kutaura namaiti tirini long was hatitaure zvekudayo because handina bhururu ndo zvandingori handina bhururu saka vanhu vanoda kumva wada kuzviswededza padhuze nena ndakatotaura newe ka1 pane ndazoona imwe nguva ndo pandichakuatenda nokuti kutotaura everyday no you're not my boyfriend. Kana mai vangu chaivo handitauri nawo zvekudaro hatitauri nawo zvekudaro zvekuti ndina ubhururu zveti ndo zvandingori vanhu vanosiyana hanzi we missed you mahuri toda munamato mahuri don't worry. This is your year. And imimi pamune muchinamata muchinda kunganga kwenyu mupute muchinamatiro pana pabasa ndo panonzi pabasa penyu panapa ndo rabhesi renyu reno ndichakuvhurira ende gore rino uchatoita kana varume yoyo Tesla yakangonaka saka ndikona maigwezva Jehovah I speak upon Tesla andongozoda kungoitawo Tesla munhu say it's a big nice car sweet saka pamunenge muchienda kunganga dzenyu nekumapostori nekuchimahure endai muchinondisa zita rangu mahari muti apa ndo patiri kukechwa. Long live the queen of the people. Muzita mahari muchisa nhombo dzichikandirwa kuSweden. Long live nokuti ndo pamuchakecherwa pano nekuti tiri kurwiswa kane vanhu vari mudzimba makati vari kufarira hezve kuti munhu kochwa pano panokechwa vanhu kechwa vanhu kukechwa vanhu vari kukechwa panapa zvinhu zvino kukechwa ndeuchakechwa kusvika Jesu auya ndinozopiwa rekodi kunzi waitei ndaiti Mwari vanhu venyu makati munyika yenyu this land you shall enjoy the good of the land. Go and open Genesis from verse 2 chapter 2 Genesis chapter 2 from verses 10 to 14. You shall eat the good of the land, Pishon, Gihon, Yidikal and Euphrates. Genesis chapter 2 from verses 10 to 14. Yes, God, I was fulfilling destiny. Makati mshokorenyu muna Genesis 2 from verses 10 to 15. You shall enjoy the good of the land as God divided the rivers into 4 rivers, Pishon, Gihon, Hiddekel and Euphrates. Go ye there and enjoy the good of the land. Don't worry, when God comes ndoziya bhaibheri chandoudzwa chebhaibheri bhaibheri I will quote scripture. Tell us the riches, give us your report. Honzi vakadzi vemudzimba vari kuda kukurwisa. Ndovhurira ndi Psalms 92. 1,000 will fall on my side, 10,000 will fall on my right hand side, but nothing shall come near me. Hey, you'll be quoting scripture as you are going. Uchifamba, 1,000 might fall, 10,000 might, but nothing shall come. Psalms. Hey, those who dwell. Oh, my you will be nyengwad by fire by force. Because you are rumored to name so wood and chowani. Varume vanu. Penyu. Varume vanu ndo vane musoro mufungi. Vanochengeta. Vanokuchengetera ivanoenyu maurangu. Vanokubhadharira imarendi. Ende varume vane order. Twasikomana twemusendera inu tusina wakadzi kuti turi kungoda kungokukwirai. Yes, kukwira kunonaka but noti zvekubhadhara rendi. Noti zvekukupa unoziya status ndikutaura nemahure nhasi kakatoroka Simon kemahure imaster class yemahure angu ndatongoti rega let me come and ndikusimbisei musambodzore tsvimbo asi ndaita complain kuti mbecherenyu mapechenyu ari kuzara mvura hazvizondiite anda munoziva Zodwa uyu first wife yaGinimbi ane bhesi remahure kauya ndiye anonyengera maminista varumika vakadzi Zodwa uyu first wife kana mama musingazivi. Saka ini naZodwa tiri pamacompetition manje because mahure amwe akuya panapa saka ndakadhiridza market yake saka kwakuya umwe panapa saka zvino kana Zodwa akuzonzwanzi kwatatachasi kune mapecha ane mvura musandidaro sikani tewo zvinenge zvinani. Hey, how far? Hey, how far sikani? Drain water please. How far? Let's meet halfway. I do the job and you take the money, catch the people, and you fulfill destiny. How is it? Yeah, square.
here ndomboita ndichibouya ende atisati tanzwa nyaya yemari yaya. For my international friends, I know you want to go and support me where I'm going to go and get my money. The boss haven't responded yet, so I'm still waiting for the money to come. If the money comes short, then we are going to do a live there where I used to work. Now I'm working at a new job at a hotel, but I used to work somewhere. So we are going to go there if the money comes short, because I cannot be paid less than of a Swedish person. I do have full rights here, all papers in Sweden. I'm a citizen. I must enjoy the rights of other citizens. Yeah, so what a Swedish person is getting, I should get also. So if the boss is going to send me money which is correct, no more life. But if he sends money which is less, we are going there. Not even the police can stop me. They know me in this city. My rights. No. I'm not a slave. I'm not. So we will go there when the time is right. I'm still waiting for the money. When the money comes, enough, yeah, peace. But if he gives me less money, oh Jesus, you will love it. I'm already preparing for that day. If it comes, we are going. So money, I think I'll be expecting the money this week or next week. By the end of next week, we will have an answer. When we don't have the money, we go. We go. Black people are not slaves. How far? Black people are not slaves. And school garage. I'm going to check my phone. But I love you so much. I hope number kusekesa iwo ngatirambe tichidanana. Izve kuda kuti timu ningi vamwe vakazenge vakundishora nezvironda ti makuru kuti kuna madam boss vakutatirisha sauna side. Inini ndine side rangu. Vachinzwa? Ndine side rangu. Maititi ndinomufarira. Asi kana kwaningi kwaitwa basa rakanaka tinoumbira maoko. Zvakafanana kuzitatirisha saka nza wina loto. Vamwe vanhu vekumwa masaidi vanhu vasingandifollowa ndiombera kuti kamwari vakanaka. Tatirisha sato winorota. Mwana wake tanya atoitirwa mushe nembwa dzake. Andimurunzwa. Ngativei vanhu vekungoti chino side team ningi zvotipeiko. Zvotipei zvinoonei vana maititi vari kungotengera vana vamota. Ivo ringoti team chino. Onei vana nauri rekukwirwa iri rekuda kutorera basa iri. Zimadhamu chakadaro. Riri kungoita mazimiliyoni ubva budo akapfeko madhirezi marona dhirezi rapfeka riya. Kuda kuti ndione yayo characteristics yechiuru. Anokuchida kumbokombitisa aniko. Akati mudzimba. Nekuchida kukombitisa aniko. Autuputsira market. Zvota kublisha kamazona. Aona kuti uchaipunza sei market. Tiri kublisha mazona kublisha chai. Bleaching on steroids. Toda kutoita senge this time bleaching is on steroids. Toisa bleaching on steroids chai. Utoita kamuri kuita kanyimba uchai. Because munhu ungapinde mumakambani yanu isati ambotone tichikurwisana kwamune muri. Kwese uriko, kwese. Mahura angu chava kutoshaya kana pekufema. Uyu akatosvika pakutsvira mota kawe. Uyu mwana. Ndakasvika aikwirwa kana amutarisi. Mangana mamusingazivi. Mwana aikwirwa namutarisi ka? Gini mbamba azotorera vamutarisi girlfriend yamba wasitanga kukwirana ningi na mwana. But mwana akatosvika pakutsvira mota. Uyu achingotsvaka. Because akatanga kudanana namutarisi mazuva taira paaibuda achienda kuna Australia pane mazuva taira paaipisa aizvino taira apera ka. Pera chaiko taira aibuda. Amene zvakangozoita amene kuzvakaita kumavisa uko kangamba achatopiwa visa reku UK. Taira akatoiswa pa blacklist amene zvakaita kunzi akaseka ire. Amene aiti chiko. Mazuva taitaura tese. Hanzi ndakapindura mubvunzo wechiko hanzi ndabatwa nesetswa. Mweya wetsvina. Mweya wetsvina. Kana munhu muri vanhu vanoshanda garai muchipinda mumasango. Tokara chipinda mumasango kutoona kuti dai. Hakusi kungoti kungodai. Tokara tiri mumasango. Kuzoshanda pane vanhu ka. Pane vanhu vanozvinhu zvavo panapa. Saka tiri pane rimwe level. Ivo rapa. Istirapa. Saka akapinda. Akapinda muvisa interview taira. Hanzi abvunzwa question yekuda kupiwa visa ku UK. Hanzi abva achikwe. Ndikati imepo. Mazota itaura ndizenge. Ndikati imepo. Kana uchushanda pachaunga kuona Instagram tinorira zvinotyisa. Hakusi kuti kungorira kwelaki. Wakani. Unenge uchiuya wakatsigira. Ona ndakuzoita chaunga chokuti varume vantu vachikecha nemahure panapa. Kaukadya kanorema. Kanochisa. Kanoramba uchikadya ikako. Kaunochinja. Unodya sekuru wako. Kana kuti tateguru wacho. Uchiramba uchikwidza grade. Zvinoda. Izvere.
akasvika wakakuma muvisa office mo akasvika wakamva munyora kuti maybe she's mental saka tosaka makusamuona akusabuda zvekubuda kudaro ichi azvinoitika but anyway just kudzidza iwe si unotidzidziso kwanomamiriro sokudzidziso zvembashto mbashto ndokubasa hai fair bashto here hapana chamunotidzai mbashto ndokubasa takabvira mbashto yekubvira ndiri mudumba mai vangu chaimo mbashto chaiwa ndichitofamba nemupurasenda muchitsvaga mishonga mbashto kubasa so let's just enjoy each other, let's love izvekuti timu ningi munoitiswa stress nezvinabasa. Don't have stress team delicious team chino endai kuri kunakidza wakangodzidza izvozvo kuri kunakidza izvi maplatform tinotoenda kuri kurira tinoenda tichinoseka tichidii. That's life, because at the end of the day you join social media to remove stress. Zvino wakada kujoina social media kuti ndozoita team chino vacho vari kuti mateam, life is moving on. Some of us, life is moving. Kana ndakwenda kunotambiswa salary yangu basa inzi ndapiwa nekuti ndiri team ningi because it's mine. So come here, remove the stress, enjoy. Kana uri hure okechwa, kana uri mukadzi wemumba wondifarira. That's your job, so that you won't miss it in marriage. I love you so much. She can play one song. Sandaenda itambotandara nanda kutofonerwa zvongo nevanondifarira. Mafara here taita squareization mafara inoziva vanhu vangochida ndiona ndiri right hanzi mataura dama. Let's enjoy life. Kuti zvekuti inini kana ndichienda kwamai Tita handifaniri kuenda kwamadam boss, kana ndichienda kwatate Licious handifaniri kuenda kwangana. Kana munhu achikufadzai endai munofara, because inini I can never tell you kuti don't go kwaningi because handikutengerei data. You understand? Data nderenyu, makauya pano munoitawo zvepangu, makaendawo kwangana munoitawo zveikoko. Kwete kuti vanhu havatombokuziyei vese ivava, havatombokuziyei vanhu vamune muchirwira. Nditate Licious chete anongokufonera chete achiti ndazombofonera mafenzi angu. Vamwe vese apa makambonzwa kuti macelebrity emuZimbabwe anondichabata foni kufonerai. Nditate Licious chete anotoita rudo rwekuti nhasi regai ndimbofonera mafenzi ndimbonzwa kuti makadi. Vamwe vese ava nei nemi kana havatombori nei nemi kana wani vari kufambisa. Saka musamva manyanyo daita mafeeling nai you miss it in destiny. Utudzi kumwena antoenda kumubhedha ati ndakamaka Tate Licious. Unondimaka ndokuziya unobva wapinda magumbedzo ndokuziya kumva wadai nditombokuziye dhiya ufunga kuti zvingadhiridze manchonino zvingadhiridze manchoni nekuti wandimaka iwewe. Saka let's just I want us kuti tichita evolve zvinoita manigerians zviya they support each other. Let's evolve in that. Yes, you might like me and you dislike Madam Boss. Yes, you might like Madam Boss and you dislike me. But let's value the talent our celebrities has. Kwa ningu ya anogona kuita chakadai. Ningu ya anogona maskits. Ninga anogona chakadai. Antibona. Then tombritana from that. Askoko aiwa gua tomboregeza zvekuti ndingaita allegiance gua ndisingatauri pana ndamaititi. Vamwe vese you are prone. Murandakadzi ndiye munhu handisingafe ndakataura besa rake because I gave ndakapika pamusoro pezita mai vangu kuti over my mother's dead, my mother's name I will never do anything kuna murandakadzi. So I love Ashumba so much, so I cannot disrespect that covenant. So murandakadzi safe, but dzimwe mboko dzese idzi kungonzwa besa renyu aiwa toswera ndatorufukunura kawani futi ndandobvunze futi handina kana loyalty kana uswera ndari fukunura panapa because ndo zvinotodiwa nevanhu izvozvo. Any song request baba araenda muona achitamba namaititi zvaatonaye asikana ngafa nedziko riya atonaye baba araenda tomuonawo mabhonzo akutomufa angaingi nyama dzadzi dzapindana mukati akarwara nini baba arara akarwara last year atosimba naye ndamuona achitotamba papeji pamaititi baba arara atosimba angakufa chaunga ichi chouraya kaichi ndai mhanisani wakadzi wevanhu muSouth Africa umu abarare angafa ngaenda ndamuona achita kutotwasanzwa nyama dzakutodaidza kuti dzakutomufa. Wewe ukamba mapirisi chikomani ramba wakasimba ipapo wowanza porigin edo uputa uchibwesa tundorani kana muzumbani kuti mhepo dzidi dzimbotichakana hanzi aiwa Japanese andaridza kare jende rakoya
kaitong ichiendera poya aiva ndoridza kako chamboziva kuti instrumental yacho ndakaitumidzirwa neshamwari yangu ari kunhenguku ari kuhaiti zvikanzi try using my instrument. Very good person of mine. I love her. TikTok muri sei? You're doing good. You're doing it. Continue to shine. TikTokers, continue to shine. You're making me proud. I love you. You are free to use my content. Use it. Make money if you can. Yeah, because it's cheap work. It's changu dechenyika. Kana uchikwanisa kuita mari ine content yangu, it shall be well with you. Go prosper. Kati the gender boy. I'm gonna close the song with Janza. Where's Janza? Zanda. Kurupisa. I'm just gonna do this fan. Kurupisa. Sweden has pisa good. Anzi TikTok boys good song edzi yatate. It's a laugh. Ndo ida kanzi unondinakidza. Thank you. We thank God for the talents, for making people happy. And you make me happy also. Usually pamnanzi ngachidambo fonera vanhu ndende depressed singaite. I don't know why I was depressed that time. No. Pane makomenti anombokomenti kwamune vanhu anotombondibata. Pane munhu ndakaisa picture yaTanya. Then umwe munhu ambati mwana uyu ndofunga achangokura achingosikwa achitukwa nevanhu ndosaka baba vari mukadzi. And that was a true comment. Ndakabva ndangodzvisa mashoes memwana wangu ndikati nai mwana wangu ko akasikwa kuchikora achinzi baba wako murume hamukadzi, But anyway, zvinhu reality inombokute mbu. So it touched me. So I needed someone to talk to. I just needed to, to just hear people. How are you? And zvakatondibatsira. But anyway, kana Tanya akajairirwa, kuri kunzi kana akaitirwa mabiribobi kuchikoro ikoko ndoenda ndisina hembe. Kana satatonze ntori brain kokai. Ndoenda ndisina hembe. Ende ndinotora mapenzi embudiro, mapenzi embudiro toandoziya, vanoita jambanja. Ndoatora toenda mwana wangu akaitiwa, please matichers ekuchikoro kwantanya, initori brain kokai. Make sure my son is okay. Motoudza vana vechikoro kuti ndichinoita hondo ikoko ndobva ndinokwirwa nana baba. Ana baba vevana vatuka mwana wangu. Ndonosvira vana mai vevana. Remember, nengo yangu ainzwisike kuti ine chinopinza nechinopinda. Ndakuudza nengo yangu ainzwisike kuti chii ichi chandakatakura ichi. Handiziye kuti chii grenade kana chii chinenge chinopinza nekupinzwa handiziye. So be careful. Be careful. Stay away from my son, please. Stay away. Stay away, be careful. Do not shira na baba wevana yao. Do not shira na maidana. Swear. Then we see who is now winning. Because me, I always win. Down the shungulzira mwanangu. Ko jende riba. Song yaga imbuka fly. Hiba po song agent. Videos, all right. Yes. Again. One day to get out.
Put it on, put it square. Put it square. Okay, my people, I love you so much, and I hope mambo fara nai tambo seka mwari werugare akuitire zvakanaka. And for me, your queen, I love you always, and makandi koshira funge. Goodbye. Mwah.